Pauro, muranda waKristu Jesu, wakadanwa kuti ave muapostora wakatsaurirwa ivhangeri yaMwari yaakapikira kare navaprofita vake mumagwaro matsvene zvomwanakomana wake wakabva kurudzi rwaDhavhidhi panyama, wakaratidzwa nesimba pamweya woutsvene kuti ndiye mwanakomana waMwari nokumuka kwake kuvakafa, ndiye Jesu Kristu Ishe wedu, watakagamuchira naye nyasha nouapostora, kuti pakati pavahedheni vose pave nokutevera kwokutenda nokuda kwezita rake, nemivo muri pakati pavo makadanwa kuti muve vaJesu Kristu, kuna vose vari muRoma, vadikanwa vaMwari vakadanwa kuti vave vatsvene. Nyasha ngadzive nemi norugare zvinobva kuna Mwari Baba wedu nokuna She Jesu Kristu. Tangotarira buku tsamba yakanyorwa naPauro kuvaRoma. Paul achinyora nhwadi iyi wainyora kuhama dzakanga dziri kuRoma. Aine shuviro nechido chakadzama chekuti aine kuonana navo agoverane navo ropapadzo yeivhangeri chiso nechiso. Saka dautarira Paul paakanyora nhwadi iyi, Mwari uye waiziva zviri mberi uye waiziva zvakafanira kereke yavo, vakaita kuti chizoro chive pana Paul kuti nhwadi iyi ichangova yavaRoma koga, asi ive zvizvarwa zvese zvemakereke kusvika pakuguma, ive makwanisiro ekusonganiswa kwedu nechiri chechokwadi chekunamatwa kwaMwari. Saka tangotarira buku iyi yavaRoma kuti nhwadi yakanyorwa kukereke yeRoma. Tichiona nesuwo nguva ino yatinorarama kuti zvinorevei kwatiri uye zvine chirevo chipi pamusoro pekutenda kwedu. Kubva ipapa tichaona mazera ekereke, toziva kuti Mwari sezvaakareva nomuna Peter pamusoro pezvakafurana mukati mazvo, tichibva pakutenda kusvika pagwerakatesva kana kuti chisungo chinosimbisa runova ndirwo rwaMwari. Zvinorevei kwatiri isu savanhu uye kwatiri sekereke uye kwatiri sezera rekereke nechizvarwa chenguva ino kubva pachizvarwa chokutanga. Saka zvinokosha pavo kuziva kuti isu tinombova vanani, tigone kuzvipupurira, tigone kureva zviri isu pamberi penyika uye pamberi paMwari, uye tigone kuzvidavirira isu timene kuti tinombovei, tiri vanani, takabva kupi, tinoenda kupi. Amen. Kana pakashaiwa kuziva kuti tinombova vanani, mukana unovapo wokuti wakaipa chero panguva anokwanisa kutipa an identity, anokwanisa kutipa zita, anokwanisa kutipa kuti tinombova vanani. Andi munoona
tikatarira kunyange munyika yedu yeZimbabwe zuva ranhasi inongova maonekere ezvinongova pasi rose kuti tine dambudziko rekusava nechakananga. Vadiki vedu havachaziva, havana kujekerwa nazvo kuti vanombova vanani. Saka vanotorwa voiswa munechero chiri kushata nokuipa kunongova nyika ino. Wakaipa unotsveta pamberi pavo zvinhu zvokuti vatarire kwazviri, vatore ndodzera kubva ikoko. Kuburikidza netelevision neradio nemedia, wakaipa akaportray, akaisa zvinhu zvinobata mwoyo yavanhu nekuti havana hwaro, havana pavamire, sezvanodzidziswa neshoko raMwari kuti muchishingaira kwazvo ivai nokutenda. Handiti kutenda ndidzo nheyo dzepatakavakirwa. Saka pakashayika pakavakirwa vanhu, vadiki vedu vanokukandirwa zvinhu vasingazivi kuti zvinorevei, zvinounzwa nemedia. Ipapo topada kutora nhodzera dzavo kuti vawanewo identity, vakwanise kuva nezvavangazvipupurira nazvo kuti tisvivanani. Zvinongounzwa namapfekere, namagererwe, namaitire anongoita vanhu. Vanoisirwa izvozvo nowakaipa. Kudakara makore mashoma apfuura, nekuda kwamacelebrities kana kuti vaya vanoremekedzwa kuti vanhu vane chimiro chinokwanisa kungovawo chinotodzerwa panyika, pakauya pfungwa nechiitire chavanoti unisex, chekuti hakuna murume hakuna mukadzi. Saka pamapfekero tinokwanisa kupfeka zvavanoti unisex, zvinokwana kwese. I want to believe kuti tarasirwa identity. Then wakaipa ateya nheyo idzodzo, akasimudzira zvino chiyero chokuti pana vanhu kadzi vanoti inini kunyange ndakasikwa ndiri munhukadzi asi ndiri murume. Achada kupfeka nhumbi dzechikadzi, wonona wotopfekawo masheti namabhachi nematrauzi otosuka tai. There's one ari kuUganda, unopiwa mukana iwo wekuti zviratidze kuti anoti handisi mukadzi ndiri murume. Kwoita varume vanongofungawo futi kuti handisi murume ndiri mukadzi. Now kuti munhu asvike pachinhano chakadaro kureva kuti warasvikirwa nechinhu chinonzi identity, chinoreva kuti iye unongovara. Zvakagara zviri muvanhu kuti vateiwe pane zviri ivo zviri identity yavo, kuti vanombova vanani. Izvozvo zvinochidzora, zvinova chidzoro kana kutungamira kweupenyu hwomunhu kuti azive kuti ndinei ndepi. Ndochikonzero kunyange pasi rino rose kune nyika dzose pakangosikika muvanhu kuti vane vanhu vatsvake that identity. Kudakara pakaitwa manations ekuti vanhu vanokwanisa kungoti tiri maBritish, tiri maAustralians, tiri maChinese, handi munoona.
tiri maZimbabweans, tiri Malawians, vanoda kuti vave nechiri identity. Handiti? Then kana wava eZimbabwean, wopiwa chitupa chechiZimbabwean, wopiwa passport yechiZimbabwean, wava necitizenship yechiZimbabwean, une right yekuclaima zviri zveZimbabwe nokuda kweidentity yako. Handi munoona? But ukava munhu asina rudzi, asina nyika, asina kwake, zvodetsazve. Tinokwanisa kudzika ipapo, saka vanhu vaitsvaka kuziva kuti ndiriwo rudzi rwupi, ndiriwo mutupo upi, ndiriwo imba ipi, ndiriwo ushe hupi. Handi munoona? Izvozvo as much as vanhu vanoda kungofunga kuti nyaya yokuti vanhu vane mitupo nezvechidhimoni hazvisati zviri zvechidhimoni, yaiva nzira yeidentity. Izvo zvaikontrola kuti vanhu vasangobondera kwese kwese, zvoita kuti zvichengetedze futi pfungwa yaMwari yekuti hanzvadzi nehanzvadzi havawanani. Handiti? Saka zvaikontrola vanhu kuti vazive kuti kana munhu ari womutupo uyu, aiwa hatirourani. Can you see? Haasi madhimoni as such. Ndochikonzero Israel, Mwari wakavaudza kuti wokwaJudha airora kwaJudha, kuitira kuti nhaka irambe iri mumba maJudha. Is that right? Saka paiva nenhoroondo kusvika pakuuya kwaJesu. Tinokwanisa kutraisa Jesu panyama kusvika way back kuna David, kuna Jesse, kuna Obed, kuna Solomon, kuna Phares, Judah. Can you see? Saka panofanira kuva nechinotiziviswa kuti ndishuva nani. Handi munoona? Iwewe nawo ukapiwa that identity kuti ini ndiri mwana waMwari. Handiti? Ukaziva kuti iwe ndiwani, ndochikonzero mukavegazi muhadithi yaJohn andati vanadiki ndakakunyorera kuti muzive imi muri vaMwari. Hamusi zvinhu zvinongopupurika panyika, muri vaMwari. Uye nyika iyo yese igere munowakaipa, asi imimi mune chinokwanisa kunda nyika, kwai kutenda kwenyu ndiko kunokunda nyika. Uye zvemuzive kuti ari mamuri mukuru kudarika ari munyika. Saka ndikava nokuziva ikoko kuti ndinombovani, zvinondipa simba. Ndachikutaurirai pamusoro pezvakambondimira ndiri gore rangu rekutanga kuenda kuchikoro. Kurizira pataenda kuchikoro isu taiiswa mumaoko kana ndine vakoma kana vanasisi vatanga kuenda kuchikoro, ndo vandaenda ndakaiswa pasi pekuchengetedza kwavo. Makore edu waiti ukatanga kuenda kuchikoro wairohwa navamwe vari kuchikoro vakaenda kuchikoro kare vaya kunzi uda kurohwa newcomer. Kuti just a newcomer unofana kurohwa izvozvo. Patakaenda sub A vanga vasub B vaiuya nekuti sisi tutatanga chikoro gore hatina kutanga zvamakaita makore ano kutanga kuenda kuECD wova wakachenjera isi taingobva kumbudzi uchienda kuchikoro. Saka unenge usingambozivi kuti zvakatarisa kupi zvinoenda kupi. Saka sezvaungoita vana venyu nhasi taipiwawo zvokudya, isaida unopiwa mangai yako kana kunopiwa chipagandekwe chipadoko chipage chako nenzungu dzako nenyimo dzako woenda kuti undodya kuchikoro. Asi vaya vakatanga kare vaiuya vosvikokutorera hauna sei. Lakini zvakazomboitika futi mumaboarding schools kuti kangori form 1 unotorerwa zvinhu zvako nemamaform 4 kana maform 3 handizvo. Saka but pane chaitika kuchengeteka
ndokunge ndine mukoma anguva akuchikoro. Saka ndikaratidza that my identity kuti ini ndine mukoma ari pano kunyange ndiri gore rekutanga rechikoro but ndine mumwe amustandard 1 kana kuti amustandard 2, izvo zvinondipa simba rekuti handingorohwa aripokona ndozvizokwanisa kufura mberi kana ndine musakanzwa futi yekutorova vakuru nokuti mukoma aripo hapana zvandinoitwa. Saka that identity yokuziva kuti ndinani ndiani wandinaye savatendi inotipa kugona kumira kunyange wakaipa akauya nechero chirwadzo kana chipingaidzi cheupenyu hwedu. Andinoona ndochikonzero Job akakwanisa kumira. Wakaipa akauya nezvose zvaibudzaniswa naJob, akauya nekufuma ikaparara, but Job aiziva kuti ndinombovani. Job akatorerwa kunyange vana vake, but that identity kuti ndinombovani yakamuita kuti arambe amire. Andinoona saka takadaro kukunamata Mwari. As I said, takatenda shoko raMwari, hatina kuuya kune zvinhu zvinongova ngano. Saka hatirarame upenyu hwechingano, tinorarama upenyu hwezvokwadi. Saka wakaipa unotirwisa, wakaipa unoda kuuya kwatiri. Ndo chakakoniwa naEvha paakabvuma Ishe vavaudza zvavaifanira kuti vararamire. Nyoka yakauya ikamuudza kuti handizvova, hazvireve kuti munofa. Saka Evha akabviswa, muprofita anoti akabviswa pakugara pakumira pafoundation yake yeshoko raMwari, ndobva atenda nhema dzowakaipa, kureva kuti akarashikirwa neidentity yake, akarashikirwa nezvaakanga aitwa naMwari kuti ave. Saka akazobvuma kutora zvisiri izvo. Saka isu Mwari vanotimonesa kuti Mwari vanotizivisa tinombova vanani. Kana wakaipa akatirwisa, hazvinei nzira yaangauya nayo. Sometimes vanhu tinosvika pakuti zvinhu zvacho muedzo wacho wakanyanya, muedzo wacho wakakura. Yes, muedzo wakakura nekuti Satani anoziva kudarika iwewe kuti iwewe ndiwani. Can you see? Anotoziva kuti iwewe ndiwani. Saka akauya kuna Evha akataura naye achimuudza kuti haiwa zvirizvo iwewe uri chakatiwo wakadaiwo wakadai wakadai. Wakaipa unoziva. Akauya kuna Ashe akasvikokota rugwaro akati kana ukasvotuka pano ukawira pasi zvakanyorwa murugwaro kuti haungogumburwiwe. Aiziva mweya yesvina haina kusimuka here ichireva pamusoro pacho chiti ndimi Kristu mwanakomana waMwari kumusoro-soro. Mauye zvotitambudza nguva isati yakwana. Vaiziva. Satani unoziva kuti iwewe ndiwani. Saka anongotamba newe paidentity iyoyo, akubvisire kuti uzive kuti ndiwani, agokupfekedza sezvousiri iwewe, agokuita kuti ufunge zvisiri iwewe, agokuita kuti utaure zvisiri iwewe, akupa imwe identity. Andinoona saka shoko raMwari rinotimonesa kuti rinotipa kuti tizive. Kana taziva togona kuzvidavirira, togona kuzvirevera kana zvinhu zvouya nokuitika muupenyu hwedu, tokwanisa kuziva kuti tishuva navo. Ndizvodi? Saka pano Paul anotaura pamusoro pekuti iye unombovani, anozviintrodusa kuti iye unombovani.
izvo zvinokosha kuti tizive kuti isu tinombova vanani, tiri vatendi veshoko ri. Zvakambofamba sei, chii chakaitika kuti tive vatendi veshoko iri? Mwari wakamboitei muzera redu, munguva yedu? Handi munoona? Saka Paul pane Roma chapter 1 anoti ini Paulo muapostora. Amen. Paul muranda waJesu Kristu wakadanwa kuti ave muapostora, wakatsaurirwa ivhangeri yaMwari. Amen. What is standing? Chimiro chakanaka sei, chinokosha sei kana Paulo achimira achiti ndiri muranda waKristu Jesu, ndakadaidzwa kuti ndive muapostora. Amen. Sei Mwari akakudaidzai wewe? Wakadanirwei? Munguva ine uri kurarama, nekuipa kwose kuri panyika, nekusarurama kwose kwapindira pavanhu, nemupfekero nomuitire waintroducwa nethese celebrities nemadhimoni ese aya, iwewe unombova. Paulo anoti ndiri muranda waKristu Jesu. Amen. Chitorai Paulo mumukande mujeri, ari imomo musana wakwapurwa nezvamboko, maoko namakumbo ari muzvisungo. Wobvunza Paulo ari ipapo kuti iwewe ndiwani? Paulo anti ndiri musungo waKristu Jesu. Amen. Aisiva kuti anombovani, akatanga kuimba ari muzvisungo izvozvo, nemhaka yekuti aiziva kuti ndinombovani, ndakatsaurirwa ivhangeri, ndakadanirwa kunamata Mwari, ndakadanirwa kuratidza kuti kudenga uku kuna Mwari. Mararamiro angu namafambiro angu anopupurira kuti kudenga uku kutsvene. Mapfekero angu anotaura kuti kudenga kunoendwa. Takapiwa an identity. Ishora tibatsire. Pane zvimwe zvinhu zvisingaitwe navanhu norudano rwokungoti vanombova vanani. Handi munozviona? Ini mwana wangana handiitirwe izvozvo. Ini mwana wangana handitambe namatope akadai pasi nemvura. It's an identity. Handi munoona? I don't see iwewe uchipinzwa pakunova kunonotsvaka zano, kunotsvaka rubetsero kubva kun'anga kana pesina wapiwa matombo. Ezvinhu zvatinoona zvanga achingudza bezina mumambo muprofita unogara akafa pakazara vanhu madzimai achiprofitwa ipapo, wasungwa musuro kuti anga achita Sodomu. Handi munoona? Asi vanhu vanga vakaita kiu. It's lack of identity. Kana ukaziva kuti ndiwani, mushure yakaputsikwa idonikera yakakura sei, unoziva kuti ndinombovani. Can you see? Ndo zvakarambwa naSimeon naLevi pakatorwa Diana, vakataunga ati mwana waJakobho. That's how they said it. Mukunda waJakobho haaitwe zvanomuita izvi. Handi munoona? Identity. Ndinombovani? Ndakadanirwei? Ndakaunzirwei kuzvinhu zvandakamira mazviri? Ndiriani mupfungwa dzaMwari? Kana
morangarira pamusoro pangu anopoti ndinani. Who am I? Mupfungwa dzamwari. Ama zvinodiendesa apo nyika yakanga isati yavambwa pasina chaivako. Way back in the beginning, Bible tunachiti nyika isati yavapo, Mwari wakanditembera kuti ndive mwana wa Mwari. Wakazviziva, wakazvifarira, wakazvida. Amen. Kuti ndive usina mhaka, usingazorwi matope enyika ino, unoraramira zvokwadi yaMwari. Mwari akafungei pamusoro pangu nyika isati yavambwa. Paakandiudza muzera rino rine vanhu vari kufamba vasina kupfeka, paakandiudza muzera rino rine magererwe emhando iyi, paakandiudza munguva ino yemadrugs, nguva yedoro, nguva yezvakashata zvese izvi, chii chaingofungwa naMwari mupfungwa dzake? I want to believe Mwari wakaziva kuti uyu ndichamupa an identity, ndichamupa kuti anofanira kuti anzi ani. Ndochinoto Bhaibheri chiti mazita edu akanyorwa kudenga mubhuku kubva pakuwambwa kwenyika. Can you see? Mwari ouya kuna zvakazarurwa kuti anofunda ndichamupa chinhu ichi, ndichamupa dombo jena. Mari vakanyorwa zita rake nezita reguta raMwari wangu. Zita iroro hakuna anoriziva, kureva kuti zita iroro is a revelation, chizaruro. Ndizvodii? Mwari paakasika Adamu haana kumupa zita. There was no need yekuti ave nezita. Kuti Adamu zvinoreva munhu wakaumbwa nevhu. Is that right? Saka zita rake raitaura wakabvepi, zita rake raitaura kuti akaumbwa, haana kumbonyuka, haasiwe evolution futi, ane wakamuumba, kune waanodavirira kwaari. Andinoona saka newe uchapiwa zita risingazikamwe nomumwe. Izita risingazikamwe kunyangwe naSatani. That's where your victory is. Amen. Ndopane kukunda kwako, kuti wakajekerwa, wakazarurirwa, wakapiwa muono wokuti ndirani. Ndizvoni Ishe vatibatsire. Saka Paulo anodaro kuti ini Paulo, muapostora waJesu Kristu, wakatsaurirwa uapostora iwowo. Saka muapostora munhu wakatumwa, ndio zvinoreva kuti muapostora wakatumwa. Amen. Akatumwa aine chinangwa, akatumwa aine chikonzero, akatumwa aine chaatumirwa. Paulo haasi kuti ndakamonakidzwa nenyaya yekuti kunonamatwa, ndakanakidzwa nenyaya yekuti kunoparidzwa, ari kuti ndine maapostora. Amen. Ndizvodu wakadaro ndiwe maapostora, ndakatsaurirwa evhangeri yaMwari, a separated vessel. Munhu wakatsaurwa ndozvinotaurwa neshoko raMwari pano, kwai separated unto the gospel of God. Akatsaurirwa evhangeri. Ndio zvinorehwa naPaulo pakuti iye unombova ani. Mumurangano medu ngativei nokuziva kuti Paul ndiye akanga ari nhume yekutanga yezera rekutanga reEfeso. Ndizvo ndiye
kutenda. You see, stage of the perfect man on pa nyaedi yekuti kubva pakutenda kundosvika pagrekatesha maicho yekutenda kana kuti shoko refaith rakaunzwa naPaulo. Amen. Saka faith zvinoreva chinovavarirwa, zvinoreva chakavimbiswa, zvinoreva chinodikanwa. Saka Paulo ari kuti ndiri muapostora wakatsaurirwa evhangeri ine chinangwa nechivavarirwa chakadiwa naMwari pamusoro paPaulo. Akadanirwa chikonzero. Amen. Takaunzwa kuna Mwari nechikonzero. Pane chakadiwa naMwari pamusoro pedu. Amatisi vanhu vakangojoinirawo, atisi vanhu vakangonakidwawo nekuenda kuchechi, atisi vanhu vanongotoona kuti kunonamatwa. Pane zvakagarwa pasi naMwari mupfungwa dzake achifunga pamusoro pedu kuti munofanira kuvei munyika mugere mukati mayo. Saka Paulo anoti ndiri muapostora. Amen. Saka akadanwa akatsaurirwa kuti akwanirise icho Mwari chaakada pamusoro pake. Amen. I think anochisimbisa pana Roma chapter 10. Ngatione Roma chapter 10. Verse 18 kusvika paverse 15. Roma chapter 10 verse 18. Nekuti ani nani unodana kuzita raShe uchaponeswa. Zvino vachakudana seiko kuna iye wavasina kutenda kwaari? Vachatenda seiko kuna iye wavasina kunzwa? Vachanzwa seiko kana kusino muparidzi? Vachaparidza seiko kana vasingatumwe? Sezvazvakanyorwa zvichinzi, dzakanaka sei tsoka dzavanouya namashoko omufaro ezvinhu zvakanaka. Thank you. Amen. Andinoona zvinorehwa neshoko raMwari. Pane chinofanira kuita kuti titende kwai ishoko raMwari. Saka shoko raMwari kana rauya kwatiri, pane charinoumba mukati medu, rinoumba kutenda. Ndizvo ndini. Shoko raMwari rakauya kuna baba vedu Abrahamu, akaratidzwa tasauri nyere dzinoshaita vana vako. Abrahamu akatenda. Amen. Saka shoko raMwari rakananga. Shoko raMwari kwai hakuna rugwaro rwakanyorwa runofanira kungodudzirwawo. Kenisi rugwaro rwakanyorwa nokufemerwa nomweya waMwari. Saka hazvinongodudzirwa. Cheka kana shoko raMwari rakuya kwatiri, rinobereka, rinovaka nokuumba charatumirwa. Kutenda kunouya nekunzwa shoko raMwari. Saka rinoumba kutenda matiri. No wonder this foundation yemutumbi uyu unotaurwa kutenda kunouya neshoko raMwari. Saka Paulo achiti ndakatsaurirwa evhangeri. Amen. Saka zvinotora kunzwa shoko raMwari, shoko ratumwa neinstrumentality nemudziyo, ratumwa nenzira, ratumwa nesimba raMwari iye amene, kuti zviunze pamberi paMwari chaari kuda. Atinoona Mwari achida kuti Abrahama ave wakarurama. Mwari chaakaita akamupa shoko. Amen. Atinoona sekera shoko raMwari rinouya kwatiri. Kuda zvimwe zvinhu
zvinotaurwa nemifananidzo, zvimwe zvinhu zvinotaurwa vanhu vachiseka, zvimwe zvinotaurwa sezvinoitwa nehasha, zvimwe zvinotaurwa nemisodzi, but zvinobudisa chinhu chimwe. Mwari akaratidza Abrahama nyeredzi, Abrahama akatenda, Mwari akati uku ndiko kururama. Saka shoko raMwari kana ratuma rinobereka, rinounza zvaratumirwa. Sekera watumwa wacho anofanira kuva wehunhu hweshoko iroro. Sekera profita akati the messenger and the message are one. Andinoona Mwari paakatuma nhume iyoyo neshoko rake zvinombowana. Kana nhume ikatumwa, chinokoshesa nhume hakusi kureba kwake kana kufupika kwake, hadzisi njere dzake kana chii, but chinokosha panhume imeseji yaatumwa nayo. Andinoona iri kumurevei meseji iyoyo, zvinorevei kwatiri zvataurwa nenhume. Saka haukwanisi kuparadzanisa nhume neshoko raatumwa naro. Saka Paul wakatumwa semaapostora, hatikwanisi kumuparadzanisa nechaakatumirwa, kureva kuti hunhu hwaPauro, matauriro aPauro, maparidzire aPauro, maitire aPauro anoraramira kuti anoratidza chaakatumirwa, uye kuti unombovani mudhis ikonomi yaMwari iyi, mune izvi Mwari zvaanoda pamusoro pevanhu vake. Ndozviri isuwo tiri zvibereko zveshoko raMwari. Ama tiri maonekere epfungwa dzaMwari, tiri maonekere ekuda kwaMwari. Ndochikotori kana ukasangana nedambudziko ringava rakaita sei, pane maonero aMwari akadiwa pamusoro pako kana wasangana naro. Andinoona Mwari achida kuzivisa vanhu kuti vazive kuti hakuna mumwe Mwari panyika, asi kuna Mwari mumwe chete ari kudenga. Zvakavomuka muvanhu negodo nejerasi pamusoro paDhaniel, vakada kutaura iwe nokuda kuti ainamata Mwari. Vakagadzira mutemo wokuti munhu asanamata asina kuva mvumo namambo. But kuti uwane mvumo iyoyo, munoziva zvinoitwa nezvinhu zveumambo kana zvekutonga izvi. Pane zvavanoti protocol. Andinoona ndorangarira rimwe gore mushakavu president Mugabe akauya paakwetika. Gore iroro zvinhu zvavo zvaoma, upfu hwakudhura. Ndobva vada kumufana nemaquestions. Akangova chakati handiti imi tese tiri ZANU-PF, zvikanzi right, zvese zvatiri kuda zviri kutinetsa zvikunetsa ngatizviisei pasi tiende nokuna chairman. Tonopa zvikumbiro zvedu kuna chairman. Chairman anoziva makwidhiro achazviita. Apedza navanhu vakaunidza. Zvine protocol. Saka iwe uda kunamata nhasi, wonzi iwewe chiaplya kuti unamata. Mambo ndiye anofanira kukupa mvumo. Hauendi direct kuna mambo. Andinoziva nyaya Esther. Paakaenda isiri nguva yekuti aende kundozviradza mambiri pamambo. Zvaitika namambo akazotongotandavadzira pfungwa yake ndokuti urarama. Zvikavazo mukadzi wake, uri murongo wake, uri muranda wake, uri mwana wake, haungouya kuna mambo chimuyeuye. Andinoona. Saka Daniel kuti anamate, aifanira kuti anga aendesa nyaya yake kune machinda ari pashapu. Machinda iwayo oendeswa pane imwe grade, oendesa pane imwe grade, zvaitora 9 months kuti mhinduro izodzoka kubva kuna mambo. Saka zvaishanda kuna Daniel asina kunamata Mwari. Andinoona.
Saka jaji rakataiva ndichanamata mvumo kana pasina mvumo. Ndio vavamutora ndonomukanda mugomba reshumba. Shumba dzakatafanika kiti kwaari zvikazvikamwa kudenga kuno. Saka situation yaunopinzwa iwe, nhamo iyoyo yaunopinzwa mairi, Mwari anoziva kuti iwe ndiwani. Anindizvo. But anoti azvionese azviratidze kuti iwewe unombovani. Ama usiku ihwohwo Jesu akatorwa akasungwa maoko, vakamudundurudza vakaenda naye pamberi paKeifasi, vakanomutonga mudare romuprista mukuru. Zvikapasiswa kuti ngaende kunotongwa nedare reRome. Akaendeswa kuna Pontius Pilate. Usiku wese vakamutonga, vakamupa mutongo wake. Usiku wese vakamuitira zvavaida. Vaimubvisa hembe dzake vachimupfekedza zvihembe zvimwe vachiti uri mambo, vaimisa korona yeminzwa musoro make, vaimupa tsanga kuti saka wamambo ndiyo tsvimbo yako yeumambo iyi, vaimurova vachimufemera kuti ana kurova. Usiku wese vakamuita zvavaida kumuita. Dakara vakazomutora ndokumuturika pamuchinjikwa kuma9 dzekuseni. Vanhu vakapfuura dzungu dzamusoro vakati ndiye kawo kuti ano vakatembera mazuva matatu. Ndaburuke tore pamuchinjikwa ipapo. Iye atika ndiye mwana waMwari. Ndaburuke tioneka kana akaburuka tinomutenda. Vakatukirira vakaita zvavanoda nembavha yayo pamuchinjikwa. Yakamutukirirawo kuti kudai ungori mwana waMwari chiponeseka uponese nesuwo. Zuva rese rakapera vanhu vachidzungudza musoro pamusoro pake. Akarembera pakati pedenga nenyika. Zuva rondovira munguva yekuurawa kwegwayana rechibayiro rePaseka, ndobva apa mweya wake ndokufa. Is that right? Mukuru wezana ndokuuya kuti anyatsoona kuti wafa here, ndokumubaya nefuma napadivi mvura ndoropa zvikabuda. Ipapo pakava nekudengenyeka panyika yose, makuva akazaruka, zuva rikavira pakati pezuva, pakaitika eclipse, zuva rikadzima, chidzitiro chetemberi chikabvaruka. Ndizvodini? Kwai mukuru wezana akamira akadzungudza musoro akati zviro kwazvo wakanga ari mwana waMwari. Pane zvinoitika vagokuseka, zvinokunamata kwacho kuri kupi? Zvavanongoti kuchechi zvinohezvoka. Tasai kune zvazoitika. Mwana abva afa, chakati chabva chazodai, murume abva aburishwa basa, zvikabva zvazodai, rega vaseke, rega vakomete, rega vaite zvavanoita. The time will come yavasati zviro kwazvo. Amen. Can you see? You have an identity. Haushingoni munhu. Amen. Saka Mwari unobata nesu nenzira inofana kuti itaure kuti tinombova vanaani. Sekera Paulo achiti kutenda kwedu kunobuya nekunzwa shoko raMwari. Uye Mwari wakatendeka kushoko rake kudakara anotuma nhume dzake ziunze chaanoda pamusoro pezviri iye, zviunze kutenda kune ivo vakatemerwa vakadaniwa kuti vanamate Mwari. Amen. Saka ndiye Paulo watikutaura pamusoro pezvake muapostora. Amen. Wakatsaurirwa ivhangeri kuti kana akaiparidza ibereke chayakatumirwa. Kana shoko raMwari ukarinzwa riunze mauri charakatumirwa. You don't end up wangobatanidzwa, wangoumburudzwa, wangoitiswa zvinhu zvisati zviri chinangwa chekuti iwe upinde mukubvudzwa. Can you see? God is so jealous about you. Mwari une kamwe kakukoshesa, kaanokukoshesa nako, kekuti hafaniri kuva munhu anongomurudzwa kuendeswa kune zvinhu zvezvese.
You are so special. Ausi munhu nando. Wakadani wakutuna matemati. Saka Paulo achiti ndakataurirwa evangeli. Amen. Ndiri muapostora. Unofanira kuziva iwe kuti iwe ndibani. Amen. Unofanira kuziva. Ukasaziva ndakuudzai. Satan is prepared kuti akupe documento. Akupe chitupa. Akupe identity. Yaanokupa zita. Agokupa nyika. Agokupa citizen. Kuti wewe uliwe citizen yekupi. Nokuti hauna yakozve. Saka wakaipa hamunazo. Amen. Handizvo. Neimwe nzira. Unoziva zvinoitika South Africa. South Africa kana wada kusenza ikoko unofanira kupiwa permit ne-home affairs. Saka kana usina permit hazvine kuti ungatadza kusenza kana kugara. Vakomana variko vanogadzira mapemiti iwani. Ndinozvisa. Inogadziririka. Noshikonzoro vari kunetseka pasi rese kuedza kuimprove passport. Koza passport yangu yekutanga yandakatora inini, that was 1973. Ndobva ndakatora passport yangu yekutanga. Yange ine chipepa chinonamirwa pikicha yako yovharwa nechimwe nekamwe kapurastic. Range sidambudziko manajeri nziroro kungokwatura ipapo vongosotora chipikicha chiya woisa chimwe chipikicha chomwe munhu vonamira yatova passport yake munhu iye. Unopedza pasi rese achifamba stande rako pikicha ndeyake. Ani munokona. Saka wakaipa anokupa futi that passport, that identity yekuti uri mukristo unonamata. Ani munokona. Okupa iwewe identity yekuti uri mukristo. Wotofamba wotogutsikana kuti ndinonamata. Asi zvazvibvise kuNigeria ndikano kuti une passport yeZimbabwe. Achibvise ropa riri mamuri. Achibvise rudzi rwako. Passport yako iri kutaura kuti uri Zimbabwe. Asi ropa riri kufamba mauri Nigeria. Mutumbo wako Nigeria. Kuzvarwa kwako Nigeria. Ani munobona. Saka wataipa unokupa futi that false identity. Unokupa passport, unokupa chitupa chisi iwewe. Wopesa wakuchikana kuti ndinonamata. Ani ndizvo. Asi kana zviri zvechitupa choga swinywa kana kuti ngorohwa. Ani ukarwadziwa pane muchemero. Ani pane muchemero unoita kana warwadziwa. Maiwe ani ndizvo. Do you think Nigeria ukazoswinyani passport yechiZimbabwe nati maiwe hazvinomani kwai vechidhevera kuti mai vavo. Ani munobona. Saka iwewe imoswinywa tione. Pinda problem tione. Pinda kune chiri kurema tione. Urwere ngauye tione kuti unochema sei. Zvinowirirana here nepassport yako kana kuti wakangonamira pikicha. Andi munozviona. Saka Paul anoreva achiti ivhangeri yakatumirwa chivavarirwa chakadiwa naMwari. Saka Mwari haana kungoiendesa chero. Kwai zvinouya nekunzwa shoko raMwari. Asi ringanzwika sei kana pasina waparidzi? Ngatichigadzireka vaparidzi kuti shoko raMwari rinzwika.
Can you see? Vangatumwa sei kana vasina kusanangurwa. Vangasanangurwa sei kana vasina mfungwa ya Mwari. Kuti vakwanise kupaita pfungwa ya Mwari, ivo vanofana kuva neorigin yavo mupfungwa ya Mwari. Alivyo. Waifana kuva urimo imo. Azina basa inini ndiri wechi 75 kumuri yangu. Kuna baba wangu, kuna sekuru, kuna babu. Amanikuza kuti ndikwanise kuva pano, ndaiva mune uyu, ndifuni mune uyu, zvichienda zvakadaro. Can you see? Saka kuti aziva muparidzi pano, anofana kunge anga ari muna Kristu. Ari mupfungwa dzaKristu. Kuti ari muna Kristu aifana kunge atanga ari muna Elohim. Iye zvienda nakuenda. Can you see? Saka pfungwa zvienda nakuenda yakaratidzwa muna Kristu. Pfungwa yaKristu yakaratidzwa muapostora. Muapostora akaparidza pfungwa iyoyo, chinoberekwapo chinofana kusuta pfungwa yaivapo pakutanga. Amen. Saka iwo unombova hani? Kana nhamo nedambudziko zvako inga, how do you react? Uchazviita nemutoo upi? Tinowisana. Nokuti nguva yemarwadzo ichauya, uchaita sei? Nguva yekuroorwa ichauya, ucharoorwa sei? Nguva yekuroora ichasvika, ucharoora sei? Izvozvo zvese zviri muDNA yako, namadanirwe, namarukirwe, namaitirwe avakaitwa kuti ukwanirise pfungwa iyoyo yaivapo pakutanga. Ishoko mudenga wativasira. Saka Paul achiti ndiri muapostora. That's how he introduces himself. Kukereke yaparoma. Amen. Kutenda kunouya nekunzwa. Kunzwa iko kunouya neshoko raMwari. And in verse 2. Can you read verse 2? Chapter 1. Yeah, Roman. Verse 2. Verse 2. Yaakapikira kare navaprofita vake mumagwaro matsvene. Thank you. Ivhangeri haisi nyaya yangosikwa nokumuka nhasi. Haisi nyaya inoitwa patterned after zviri pfungwa dzavanhu nhasi. Ivhangeri haisi nyaya yekuti ingosuta chimiro chiri political, chimiro chiri economical, chimiro chingori social, maringe nenguva yatiri kupfuura nomukati mano. Ivhangeri iyi kwai, amen, yakarimiswa kare navaprofita mumagwaro matsvene. Hazvina kungonyuka zvatakatenda, hazvina kukonzereswa nenyaya yakanga yaitika kwatiri. Andinoona munana zviripo zvimwe zvinhu zvinotikunzvanisa naMwari, but hazvisizvo zvinotiita kuti tinamate. Tinowisana. Vangani venyu vakanzwa shoko raMwari, muri pano nokuti makanzwa shoko raMwari. Ndizvodii? Asi takukudzai, kuna vamwe vakangozvarwa zvikavapa mukana nemaruramire ekuti vanzwe zvamakanzwa. Tinowisana. Asi hapana kana chinhu one chavakanzwa. But vari kuzvinzwa zvitaurwa every day, but hazvipo kwavari. Saka zviri kuti ukangoberekerwa muchechi zvinokuitira zvakanaka. Nokuda kwezvinotigunzvanisa, ringava basa, hungava ushamwari, kungava kuwanikwa kana kuti kuwana, zvinonokugunzvanisa nenyaya dzokunamata. Izvozvo handizvo zvinokuita kuti unamata. Amen. Nokuti
vhangeri yatakatendai haina kutanga nhasi. Kwai zviri maringe navaprofita mumagwaro matsvene. Nyaya yako yekunamata iwewe yakanyorwa mumagwaro matsvene navaprofita. Towisana ndiani akamuseka naMozisi pana? Ndiani akamukwasana naEriya? Ndiani wakambodya naSamueri? Hakuna kunyange wani pakati pedu. Asi nyaya yako yekuti iwe unonamata yakanyorwa ikazivwa naMozisi seru. Saka uda kungouya nokuda kwokuti wakazvarirwa nevanonamata. Hautendi nokuda kwokuti wakasevenza pane vanonamata. Hautendi nokuda kwokuti wakagara pane vanonamata. Ndochikonzero Jesu vamaiti vaporesa votouya kuti Aishe ndauda kukutevera. Waita sei? Ndapora. Alright, chienda unopupurira vamwe uvaudze kuti wapora. Usauya kuno. Is that right? Vamwe vetu vaya kunase. Haiwa, nyaya yemataura iyi ndainzwisisa, saka regai kunoiga baba wangu wafa. Nyaya watenda haikutendere kuti uenda kunoiga baba shema kafa ngakafawo. Ukauya wamutevere. Anditi? Munhu arikupa excuse. Arikuti uya wamutevere. Uya arikutoda ega kuti ndakumuteverai anonzi usanditevera enda unodza vanhu kuti wakapora. Atimunoona. Saka kudaruma kwedu nokuudzwa kwedu kuna Mwari haisi nyaya yakakonzereswa nokuti ndairwara ndobva ndazoponeswa. Atimunoona. Asi nyaya yekuti enjero azotaura nhasi kuti William Branham anga ari profita nekuti aita zviratidzo aita izvi. Ini handitende William Branham nokuti akaita zviratidzo. Notenda kuti akaparidza shoko raMwari. Amen. Can you see? Atina kudaruma nezviratidzo izvi. Remember kuanza kwokutanga kwakakweva chii? First school yakatonza chii? Yakatonza tove tudiki. Is that right? That was the first school. Tove tudiki wakaona chirauro vakamhanyira. Ndobva chirauro chatonzwa nespeed yatisingagone kufamba nayo. Ndobva hove hombe dzatonzwa. Hove hombe dzatonzwa tudiki watanga kutiza. Ani munoona? Pazvaka pakutonza kwetatu chirauro i1 handiti achibata hove 2 at one time, achibata hove 4 at one time, chiri kuda hove 1. Can you see? Saka kutonza kwetatu kwaiva that kuti tudiki kwokutanga hatigone. Hove zhinji dzangouya hatigone. But that one rainbow trout ndo inonobata chirauro yonoburiswa kunzeru. Chirauro hachina kutumirwa kuti bate hove dzakazara mugungwa. Hachina kukandirwa kuti bate tuhove tudiki tuya. No, pane yakatemerwa. Saka kunamata kwako iwewe hakusina kuda kwokuti wakangosangana nechechi. Hakusina kuda kuti wakangonzwa shoko richiparidzwa. Kutenda kwako kwakatemerwa muna Mwari nyika isati yavanhu. Ndochikonzero rapture haiitike kusvika that last one apinda. Hazvina basa muchanamata zvinonakidza sei. Hazvina basa mucharumbidza Mwari kuita fanika muchasimuka kubva panyika mukaneimba muri muchadenga kusvika iyeyo akatemerwa kupedzisira achipinda. Kristu then comes down. Andinoona. Saka haisi nyaya isingasubstantial. Haisi nyaya inokonzereswa nezvikonzero. Asi kuti takatemerwa kuti tinamate Mwari. Nekuda kwokutemera ikoko mumagwaro matsvene. Simba redu riri mumagwaro matsvene. Simba redu rakateyiwa muvaprofita. Ndochikonzero bhuku yevaRoma Paul antaura
yamabasa Peter anoti imi muri vana vavaprofita makaberekwa nembeu yeshoko ramwari rakafemerwa kwavari nomweya mutsvene saka muchinamata mwari. Amen. Hamuna kukonzereswa kunamata nezvinongokonzeresa, makaunzwa kukunamata nesimba rokuzarurirwa. Pfungwa yaMwari yaaiva nayo akaiudza nomuvaprofita kuti ive maonekere chokwadi kuupenyu hwako kuti ugone kunamata Mwari. Haungoumburudzwa nezvinhu zvinongouya, hautorwe nezvinhu zvinongodarika nokuda kwokutemerwa kwawakatemerwa nako. Saka Paul achiti ndiri muapostora ndakatumirwa ivhangeri iyo. Amen. Iye haareveri kuna vaGaratia Paul achiti Mwari vakanisanangura kubva pakuramai vavo kuti vazarure vanakomana vavo mandiri ndimuparidze kunyange kuvaHebheru. Is that right? Haana kungodhumanana zvinhu, wakatemerwa. Mwari akafunga pamusoro pako kuti umunamate. Amen. Amen. Ndochikonzero ngazvive kure neni kuti ndibatanidzwe nekusatenda. Ngazvive kure neni kuti nditengese nhaka yamadzibaba vangu. Amen. Pane chakadiwa naMwari pamusoro pedu hama. Pane chakatemerwa naMwari kwatiri. Hatinamatiswe nekuda kwenhamo, hatinamatiswe nekuda kwekubudirira, hatinamatiswe nekuda kuti ndine mari, handinamatiswe nekuda kuti ndashupika. Kudakara ndaendeswa kumanga, ndanotakuriswa matombo, ndatengeswa mbiya, handiitiswe izvozvo nokuti ndiri maonekere epfungwa yaiva muna Mwari nyika isati yavamo. Amen. Can you see? Vasati vambozvifunga kuti ndiri chashandiswa kuti itwe muteuro. Zvisati zvavapo kuti matombo anonzi anoshanda semuteuro. Zvisati zvavapo zvese izvi. Mwari wakanditembera kuti ndimunamate. Amen. Saka handikwerwi, handibatsirwi, handiitiswe nezvimatombo zvakatanga zuro unezvi, nembiya dzakatanga marimwe zura. Pane chakatemerwa mandiri nyika isati yavamo. Amen. Can you see? Zvose zvakaitika mune vakatitangira nekutenda kwavaiva nako zvainyora nyaya yako. As we head kuchesitatu amaisitiudza pamusoro paSamsoni, paakasunda mbiri dziye achiti kandokoga. Saka nyaya yakanyorerwa kuti vanhu vangoziva kuva munhu Samsoni aiva nemhochinomwe. Yakanyorerwa kuti timonakidwa nazvo kuti Bhaibheri izongokura usangoti wakabhuka diki. Handizvo. Nyaya yangu yakanyorwa ikararamirwa naSamsoni. Kutendeuka kwangu kwakararamirwa naDhavhidha. Amen. Kutenda kwangu kwakaparidzirwa kuna Abrahama. Zvese zviri zvakararamirwa navaprofita kare. Saka handisi nyaya yatanga nhasi, handikuumburudzwe nemuyedzo wauya nhasi, nokuti watanguva wararamirwa. Amen. Nhamo yangu yakararamirwa naHana wekare. Zvaakaita pamusoro penhamo iyoyo, munamato waakaita, izvo zvese zvaiumba nokuruka zita rangu munyaya yekunamato. Can you see? Handisi muve nano. Ndakadaidzwa neivhangeri yakarukwa muupenyu hwakararama navaprofita.
ndiyo evhangeri yakatakadanikwa kwairi inotaurwa pano naPauro achiti ndiri muapostora wakataurirwa evhangeri. Blessed be the name of the Lord. Saka evhangeri iyi haisi chinhu chinokwanisa kungotakurwa nechero chinhu, haisi nyaya yakangobikwa kuti saka tingaite sei kuti zvinhu zvinake. Handishopa nyaya yedu ine nheyo dzayo mumagwaro matsvene. 1 Peter chapter 1. Tione kuti nyaya yedu yakafambiswa sei kuti isvike kwatiri. 1 Peter chapter 1. Can you read verse 9 to 12? Chapter 1, verse 9. Muchipiwa chinovavarirwa nokutenda kwenyu ndirwo ruponeso rwemweya yenyu, ruponeso urwu rwakabvunziswa nokunzverwa kwazvo navaprofita vakaprofita zvenyasha dzamaizoitirwa imi, vachinzvera kuti nguva ndeipi kana yakadini yakataurwa nomweya waKristu wakanga uri mukati mavo, nguva yaakapupura kare zvokutambudzika kwaKristu nokubwinya kunozotevera izvozvo. Ava vakaratidzwa kuti vakanga vasingazvibatiri ivo, asi imi pazvinhu izvo zvamakataurirwa zvino naivo vakakuparidzirai vhangeri nomweya mutsvene wakatumwa achibva kudenga. Zvinhu izvo vatumwa vanoda kuzvicherekedza. Amen. Taboneswa kuti evhangeri iyi yakazarurirwa vaprofita. Yazarurirwa vaprofita zvakavapa mumwe muraramire, zvakavapa humwe upenyu hwavakararama, vachitsvaka nokunzvera ichecho chaibata nomavari, uye kuti nguva iyi yakadii yaipangidzwa mavari nekutambudzika kwavakatambudzika, vachiona kutambudzika kwaKristu, vachiziva havo kuti izvi zvatiri kuraramira izvi hazvisi zvedu. Amen. Asi ndezvavachauya. Amen. Abraham haana kuzviraramira. Chakaita kuti Abrahama atsauke kubva kunyika yokwake, chakaita kuti Abrahama asiye unaku hwaiva kunyika yokwake, akaudzwa kuti ndichakuropafadza ndikakupa mwana, vana vako vachava varidzi venyika ino, nokuti vana vangu vachava varidzi venyika ino. Abrahama akatendera nyika iyo achisi rovera hoko, kwaibva akadanwa akaenda pakati peBheteri nenzvimbo yaaivengi, kwai akavakira Jehovha ataripa. Maybe we can just read that. Ngatidzokei kuna Genesis muone. Genesis chapter 12. Genesis chapter 12. Okay. Abraham avhaniza abva kunyika yeHarani, akatora Sara mukadzi wake naLoti vataiva kufamba. We come to verse 6. Abrahama akagura nenyika iyo akasvika panzvimbo inonzi Shekemi pano muti womuowiki weMore. Nguva iyo vaKanani vakanga vari munyika iyo. Zvino Jehovha wakazviratidza kuna Abrahamu akati, ndichapa vana vako nyika iyo. Akavakira Jehovha aritari ipapo, iye wakanga azviratidza kwaari. Kendishi Mwari ari kumuudza nyaya kuti nyika iyi ndichaipa vana vako, ndizvo?
unto thy seed will I give this land. Ndichaipa vana vako nyika iyi. Abrahama ndobva vakati aritaripa. Wototi unorera hoko yekuti nyika ichapiwa vana vangu. Vanamate Mwari. Saka akafanoteya nyaya yokunamatwa kwaMwari panzvimbo yoMwari akanga zvirodza kwaari. Akavaka aritaripa. Azvinei zvakatora another 600 or so years. Vana vake vakazosvika panzvimbo iyoyo vakanamata Mwari. Ndio chikonzero akavaka aritari. Anga asingazviitire iye amene, waizviitira avo vakanzi vachava. Sekera Bhaibheri rati isu takatemerwa muvaprofita, takararamirwa muvaprofita, vachiziva havo kuti aiwa zvinhu hazviri zvedu izvi, asi zvine vachazvidyira nhaka yazvo. Saka vangosvinoita zvokutamba neupenyu hwavo. Vaiziva kuti vakatakura. Amen. Unoziva, ukapiwa iwe kreti yamazai, aungofamba zvifambira handiti. Wongofamba uchingoti tamba nemakumbo nyaya. Unofamba mufambiro unokontrolewa nemazai awakatakura. Saka Abraham mufambiro wake wangosingade kuti afambe nokuti mazuva ano zviri kufambwa so, nokuti mazuva ano vanhu vari kupfeka so, nokuti mazuva ano vanhu vari kuimba so. Anokera kuti vanhu vari kuimba sei, vari kufamba sei. Chandakatakura chinodetermine, chinoratidza, chinoinfluenza, chinokonzeresa step yangu. Is that right? Okay, read on. Tilibana Genesis 12 and Man. Genesis 12. Verenga verse 8. Akabva ipapo akaenda kugomo riri kumabvazuva eBheteri, akadzikapo tende rake. Bheteri rakanga riri kumavirazuva neAi kumabvazuva. Akavakirapo Jehovha aritari, akanamata zita raJehovha ipapo. Amen. Can you see? Kwaye akaenda akandovaka kunzvimbo iyi handisi kuBheteri, east on the mount, on the east of Bethel, yaiva kumabvazuva kweBheteri. Handiti ndokwaakandovaka aritariko. Anga asingazvivakire iye, aivakira vana vaakavimbiswa naJehovha. Many years later, makore mazhinji apfuura, mwana wake akasvika neipapo. Is that right? Zuva rakamuvirira ipapo. Amatiming yekufamba kwake yakasetwa naMwari so much that zuva rinofana kuvira asvika panzvimbo iyoyo. Ama kunamata kwako hakusircumstantial. Kunamata kwako hakukonzereswa nezviri kungoitika. Kunamata kwako kunokonzereswa nenhano dzakasiyiwa nefootprints dzakasiyiwa nevaprofita vakararamira upenyu hwako iwewe usati wavapo. Saka Jacob akafamba mumatsiko ababa vake Abrahamu. Ndio vaasvika paBheteri. Remember, range isati rakunzi Bheteri ipapo. Kudara yava nerimwe zita. Rikachinjwa sero rikazonzi Ruzi. But Jacob asvika ipapo pakamonamatwa nababa vake. Pakamovakwa aritari. Chizoro chearitari chakadzaka paari. Nokuti Mwari vakamusangana naAbrahama ipapo, Mwari vakadzaka ipapo. Warara panzvimbo yakafanira. Wasangana nedambudziko rakafanira. Dambudziko rako iri hana akapfuura nepariri. Akariitira munamato. Amen. Is that right? Nyaya yako yakafambwa nayo naIsaya. Akaiitira munamato yawasangana nayo nhasi. Haimendi
vaprofita ndakati kune anouka. We don't go for that jam. Hakuna chichacho tiri kuraramira izvi. Nzira dzedu dzakatsikwa kare navaprofita. Vakararamira kare nzira tiri kufamba iyi. Jakobho akati asvika ipapo, chizoro chakabata baba vake Abrahama chakamubata naiyewo. Akaona vatumwa vasvika nekudzika. Pataverenga pabhuku yaPita, hapana here kunzi vatumwa vanozvisheresedza zvinhu. Is that right? Vatumwa vanozvisheresedza nokuti hazvisi zvinowanikwa vanhu vanoziva nyaya yako iyi. Saka vane interest. Vakaona iwewe wakufamba nenzira yakafambwa naHana. Vanenge vakurumbidza Mwari, glory to God. Zvinhu nezvechokwadi izvi. Can you see? Kana Goliath amira pamberi pako, vatumwa vanozvicherechedza. No man. Zvinhu izvi. David akaforerwa zvinhu izvi. David akakunda nyaya. Is that right? Ishoti batsiri. No wonder Poland achiti vakati makapiwa chisoro pamusoro penyu, makapiwa chifukidzo pamusoro penyu nokuda kwavatumwa. Amen. Haisi nyaya yangotanga nhasi, haisi nyaya inopromoted, haisi nyaya inokurudzirwa, haisi nyaya inoinfluencwa nemastairi ariko zuva ranhasi. Hatiteeri mastairi ezuva ranhasi. Pane zvinocherechedzwa navatumwa zvatiri kufambiswa mukati mazvo. Abraham akavaka aritari. Jakobho asvika ipapo akati aiwa ndichakuvakirai pano. Amen. Many years later akatsoka nenzira iyoyo. Mwari akamutsa akati haisiri nguva kuti urambe uri pamushauno waBethuel. Rather watezvara vake. What was his name? Tezvara waJacob njani? Rabhani. Hakuna unamashotenderera patsoro dzaRabhani pano. Ndini Mwari weBethuel. Simuka uyeni. Amen. Betheli pakanamashwa nababa vako Abrahama. Betheli pavakavata pavakachambira dombo. Ndini Mwari wacho here. Chiita ikoko. Kune zvinoitika hama kana tadzokera panzvimbo dzakafambwa namadzibaba edu pakuita. Pane zvinoitika muupenyu hwedu kana tasvika pasituation yakasvikwa naDhavhidha, isu tiri zenga mukati make munharaunda dzokutenda. Pane zvinoitika. Evangeli yaJesu Kristu according to the prophets, zvakanyorwa in the Holy Scriptures. Ndozvatinoteverera hama. Amen. Hatisi vanhu vakangouya kunamatira neuyai mose. Hatisi vanhu vasina hanya. Amen. Ndabenchireva kuti pane zvimwe zvinongotipa zivo. Ndiriwo mutumo upi? Ndiriwe mhuri ipi? Izvo zvakangosvikawo matiri kuti ngoziva takambobva kupi, kuti zvizova zvatiri nhasi izvi takambobva nekupi. Baba vedu vaivani, mbuya vedu vaivani. Izvozvi tine interest nazvo handiti? Ndochikonzero uchifarira kuverenga Bhaibheri, nekuti muBhaibheri mune nhoroondo yako, kwete yavamwe vanhu, yako iwe. Haridizvo? Dai waiziva kana dai zvaijekeswa kwauri kuti kune imwe bhuku yakanyorwa pamusoro pako, hawaifanira kuiverenga. Ichataura. Handiti saka vanhu vatifanira vaprofita straight. Vanondoudzwazvo. Ndiri kuona gomba pamberi pako, handiri kuona chakati, saka chakupa matombo aya. Murume wako uri kumona achitotorwa iwewe, saka ndakupa mvura iyi, enda unosasa papiro paandatsamira. All those things. Vanhu vanoda kuti vaziviswe zvichazova muupenyu hwavo. But iwewe chinokufembera kuti ude kuziva, unoda kuziva kuti unombova wakabvepi.
ndizvodi tategurunga kundiani. Saka uchifarira kudzokera mubhaibheri uchinoverenga zvenyaya yako yakararama naAbhurahama, yakararama naAdhamu, yakararama nemhare dzakatitangira. Nekuti evhangeri is according to the prophets. Sezvavakanyora in the Holy Scriptures. Ndozviriwewo. Saka uchifanira kuverenga bhaibheri nokuti uri mubhaibheri. Amen. Asi kana usimo zvinotokunetsa. Tembo kuibata bhaibheri so mavara anobhaita fanika akaringwa ndichigiriki. Hautotorikanda pasi. Ungobata foni kudai so tatata kuona pa WhatsApp so zvajeka. Scroll zvajeka manje. Zvajeka kunobata bhaibheri so unoti nokuti iye waikudzwa kudarika waikudzwa kudarika vana 3 sezvinoita vamunu kana foni ikaita kumhanya pavanisa yava chimhanya kudaro kuti chameni panapa matende anaisa pazvaro kana 10 chipanisa mhanyira kunoita foni dzarino ndechiona kavo dzine chikutsvanirwa mukati munotodairwa mukati kuswa paseni ega mugara apedzi chatimusona ndikunyepere tembo ndinyepere ndinzaitemba kutata hanzi munogona tinoda shoko raMwari nokuti ndokwatakateyiwa, ndokune DNA yeriko, ndokwatakabva, ndokwatakararamira navakatiraramira munguva dzekare. Amen. Tingasvika